Yeah. Neroi Tiroi kustudio kwavo wesasvika anoudzwa ndapera vanondipomera mhosva vachindinyebera pavesa bhana anomira nenibvunza fera vese vamaidyira mari ingakunditera inini ndini ndovapedzera movanyarira ndovabvisa chiremerera hanzi aigona kudhara bati pandakasvika vapasvike vanozvinyebera ndini ndovapedzera muchavanyarira ndavabvisa chiremerera hanzi aigona kudhara bati pandakatsika vapatsike vanozvinyebera handiti vaingondishandisa vasingandipe mari macho zvachindimbisa tanga ndaneta nekuzvindinepesa ivo mhuri dzavo kudzimba vachiraramisa asi nguva yakakwana ndakachangamuka ivo kuvanhu vonyeba voti ndakapanduka ndakazongotenera ndikapinduruka mushonga dzavo dzakafumuka dzikapidiguka inini ndini ndovapedzera movanyarira ndovabvisa chiremerera hanzi aigona kudhara bati pandakasvika vapasvike vanozvinyebera ndini ndovapedzera muchavanyarira ndavabvisa chiremerera hanzi aigona kudhara bati pandakatsika vapatsike vanozvinyebera inini ndaiva chibaba chavo zvengoma ndaitova mudzimu wavo zvavanotaura pamidhiya ndezvekwavo kubvako kwandakaita ndiko kupera kwavo life yekuitiswa yekushandiswa iyoyo ndakairamba ivo vaindishandisa vasinganipe mari ndosaka takamira kushanda inini ndini ndovapedzera movanyarira ndovabvisa chiremerera hanzi aigona kudhara bati pandakasvika vapasvike vanozvinyebera ndini ndovapedzera muchavanyarira ndavabvisa chiremerera hanzi aigona kudhara bati pandakatsika vapatsike vanozvinyebera handiti vaingondishandisa vasingandipe mari macho zvachindimbisa tanga ndaneta nekuzvinenepesa ivo mhuri dzavo kudzimba vachiraramisa asi nguva yakakwana ndakachangamuka ivo kuvanhu vonyeba voti ndakapanduka ndakazongotenera ndikapinduruka mushonga dzavo dzakafumuka dzikapidiguka inini ndini ndovapedzera movanyarira ndovabvisa chiremerera hanzi aigona kudhara bati pandakasvika vapasvike vanozvinyebera ndini ndovapedzera muchavanyarira ndavabvisa chiremerera hanzi aigona kudhara bati pandakatsika vapatsike vanozvinyebera